What are you? Yeah. Masquerade! Kananiga ni masquerade barungu mnoditi boso. Masquerade! Masquerade! Tinema fans amaseje ere muno munasi. Chimolipa mwa tumloga tole tiverigade. Oh, then kataverika chase kusika free. Let's go. 1, 2. It's a name of let's go. Garcia taka chance na one of them. Garcia taka. He doesn't take over today. Makabona reke ni kifudu tabakat. Mablas wana maati fudu ke majat.
ndauya nato mirai pachipese pati kuita mastairi aya vanhu vari kuramba kupfuurira mberi nemastairi hatisi kuda izvozvo nhasi handiti saka kusaituku pandinoti staira ndine zvimastaira munongoti ndine zvimastaira staira ndine zvimastaira handisi kunzwa staira ndine zvimastaira apa staira ndine zvimastaira apo staira ndine zvimastaira hande munhu wese staira ndine zvimastaira tabaringa tese mastaira hande tese apo azona bwanane ngeu kestaira I mean, that's what I